Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvisa zvanga ndezvechokwadi. Zvichatava chokwadi. Ndemba chabatwa nemhosva. Kanye pandobatwa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari mubatsiri wangu. Okay. Pamusoro changamira. Ndoitwa kureo. Ndogara mukura kuyandeni. Tine kati takarima nawabereki wangu 1964. Tarima kati 1964. Takagara ini ndikazorimawo nemudzimai wangu. Saka just recently 2020 somewhere there. Sabhuku akatengesera umwe munhu pamberi pegadheni rangu ndobva andivharira nzira. Apa akatengesera munhu gadheni ndakanda kunomutaurira yadhi. Ndakanda kunomutaurira kuti Changamire. Zvamapa munhu yadhi apa ndikukumbira kuti muzondisiyirawo nzira kuti ndikwanise kupinda mugadheni mangu. Akachazonaka waka. Saka 2022 munhu yakatanga kuwaka. Ndobva isawaya ndobva avharira nzira kuti ndipinde mugadheni. Bandana ndomubvunza ngati munhu wako yakaisa payapa avhara nzira yangu yepinda mugadheni. Tivatataura zvanzani chana unodini ndomutaura avhure nzira kuti upinde mugadheni. Nguva yanga andiudza kuti ndichazokupa reply yakakwana. Ndikazoenda kumba kwake ndikaita follow up ndikaenda kumba kwake. Ndikandomubvunza kuti ko nhai izvo musati andipa reply zviri papi da kuti ndiwake gadheni ndiwane kurima. Tatu muna June tapedza mami ndada kuti ndirime mugadheni ndiise muriwo. Ndipo takatanga kunesana. Ndikati uri kuzviitira zvanzi akana uchida kundomhangara ndaona mhangare kwese. Ini mubhuku mangu ndoma handizivi chinonzi Medzani, handizivi chinonzi Chief Mutasa. Handina kumboziva kuti Chief Mutasa ndiani kwandiri. Ndoita zvandoda muarea muno. Ndakaenda ini kunomhangara kwaMedzani musi muna June. Ndakazoenda kwaMutasa kwaMedzani muna July. Kwaishe Medzani. Varati July. Kana kundaidza kumhosva July, August, September, October, November, December, January, February. Vanaita follow up kuti nyaya yangu yapapi. Ndivakazondidedza. Ndikaenda kwaMedzani. Akutaenda kwaMedzani, sabhuku wangu haana kuenda kwaMedzani. Ndakaenda kunotonga ndiri ndega. Zvikanzi chadini? Ndakati ini hamufaniri kunditonga musati maona kuti gadheni pakamira sei. Ndipo Medzani ndipo akazouya kumba. Ndikaona rutonga tichaona ndiye akauya kumba. Ndikamuratidza ndomira kwakaita zvinhu. Saka ndakaona nyaya yacho haina kundifadza because pane zvandakaona semunhu ndati kure zvisina kundifadza. Saka adaro second time akazodaidza futi kwaMedzani kuti akazoenda futi kechipiri abva inspection kumba uko. Sabhuku haana kuenda. Pakaenda mudzimai wacho nemwana ndiwo ndakagara nawo dare. Iye haana kuenda. Tibva tagara. Ibva azoya futi kechipiri. Ndapikisa dare kuti inini muri kunditonga imimi. Uyu akaona mira kwaita nzvimbo yegadheni. Saka zvakutaura zvisizoba. Ari kutaura hapana nzira apa. Ndikati nzira iripo. Was gadheni ndakarima 1964. Nzvimbo yacho yakaiswa munhu iyo yakanga papa ine gomo rakadai pakatogiredzwa neministry vachitora gravel. Saka papa level kudaiwo. Saka level iyoyo ndiyo yakaita advantage yokuti chitora that stand kutengesera umwe munhu. Sabhuku yari kwero. Ndiri pano. Sabhuku wonge. Ndiri pano. Ndiri sabhuku. Ko munhu achina kuvhara nzira wacho. Haana kuuya Changamire. Aiwa. Ndakanga ndisimuke ndakamhangara sabhuku. Ndipe mukana. Who is the complainant? Against not against Munagavara. No. Sabhuku was supposed to come in as witness. And not munhu akafenza achivhara nzira. Ndiye aifanira kunge ari panapa the litigant. Ndiye aifanira kunge ari munhu ari kutongwa vanhu akavhara nzira. Asi witness yochita sabhuku akapa munhu. Because right now ndikatonga sabhuku ndomutenga ndichiti ichi. Because sabhuku akati handozvizivi ndoti hamunomubvunza ndoti yana hazvi. No, zvamatotaura imimi. Ivi nyangwe naye sabhuku wacho kwasatopedza nyaya. Because uyu munhu akayarina apo uchigara imba sabhuku
maizwa zvenyaya atiri kupedza nguva yakawanda ba ndinokupa yawo mtichana hangu Changamire. it's okay Shikira mutongi. Ndanga ndichitorina chekutaura ba. Zviri kutondinetsawo kuuya kwandaita panapa ndaka samoni ndakaona richisvika. Ndakatotaura namessage apa akauya ndikati yes. Akanyaya ndo pairi. Nyaya yakatongwa naishe. Wakadzika 3 times. Achitonga nyaya iyi tiri panzvimbo. Pane nzira pacho ipapo. 3 times ishe achitonga. Achinditi yapera. Wachita 300 meters kubva pamba pangu ndingirikini ari panapo anditiri wasanendesa. Achingoita 300 meters kubva pamba pangu ndakatora foni yangu. Ndikafonera ishe. Ishe zvafamba sei? Kuti nyaya yamakatonga gore rapera muna February. Yakubuda nhasi. Ichitaura kuti ndiri kudiwa kwamambo kundotongwa nyaya. Asi nyaya ipi iwewe? Watokanganwa ishe kuti nyaya ipi? Ndikati nyaya yatogara kureva. Zvikanzi nyaya iripo ndekuti koti yenyu ikatonga hazvirevi kuti zvamatonga zviri final. Handizvo munhu can appeal against zvamune matonga emu kana asina kufara. Saka ndo zvaaita nhasi. Kutonga wakaitwa naMidzani munhu haana kudii haana kufara ndo vaapila against that decision kwandiri. So what does it mean kana paitwa appeal? What it simply means there's no judgment yanga iripo inosuspendwa. Handizvo saka as it stands now there is no judgment kusvikira ini ndazopedza ndo pachaita judgment. Kana asina kufara futi akuita take up the issue oenda kumberi kwa high court. But as of now zvekuti ishe akatonga yakapera aiwa kuna ishe yakapera badzi kuti itavhara dare. Asi nyaya yada kuita sei haina kupera because pane a party yanga isiri chii yanga isina kufara. Saka mutemo unoti kana usina kufara you are allowed to appeal to a higher court. Ndo zvaitwa nemurume abva kwaHedman abva akwira pamusoro. Saka inini kana yatouya kuno ndakutoinzwa ndakutoinzwa panyowani. Yes. Saka nyaya iripo ndekuti chekutanga chadaunzwa 1964 pakapiwa vagadhena. Imi mamuri kupi? Ndandiri kumusha. Mamuri kumusha. Ndandiri kumusha. Angari sabhuku ngweyo ndi baba. Ndi baba. Chada utanga uzwa is it true kuti akapiwa land in 1964? Hapana munhu akapiwa land iyo izvo zviri nditori pakati pekutsvaga eba kuti pinde mumagadheni iwayo. Aiwa. Amusupindira mvura. Manga musina mvumo. Izwai. Ono iri mimi. Izwai. Ndikaenda kutaura chinhu wacho. Mutemo weEMA wekuti vanhu munofanira kurima 30 meters from the river bank. Hauna kuuya as early as 1964. Wakauya that was around 1977 76. Time yana Mpudzi nana Makuyana. That's when that rule was introduced. Saka mukanitaura nenyaya yemutemo iyoyo kuti wakaiswa 1964 that would be a lie. All right. Pane pandinoda kutaura mambo. Mimi makazvarwa rini? Ini ndakazvarwa 1955. 1955. Meaning kuti 1964 you were 9 years old. Yeah, taitodiriza tese magadheni awa. Mirai. Existence yegarden handiti haindishamisi because vanhu vese magarden ese ari along the river. Asi mutemo wakazouya nenyaya yesiltation kuti muvhai 30 meters kubva pariver bank mude mukati to avoid siltation. Handizvo even izvozvi EMA yakafamba that must be 19 20 20 17 2018 is why 2017 2018 EMA yakatofamba futi ichinforsa mutemo iyoyo kuti magadheni ngaaende 30 meters kubva muriver bank. Magadheni akawanda muno Mutasa Central akapwanywa asi apwanywa vanhu vakauya kodzokerera futi kudzokera kuwaka futi pamazi musaite sei musawaka. Handizvo saka gadheni iro handiti pana 1964 iro ranga riine gedhi raro paraipinda napo nenzira kwayaipinda napo. Asi kwaraipinda nako ikoko kwanga kusina munhu. Muzvanyanyuta ndiri kuinzwa asi ndoda kupindura mirai kwanga kusina chii munhu.
handizvo izwai because chamunoita kuti mwedza ndioneka ndekuti you are disputing everything zvataura nemurume, meaning kuti papasina nzira papasina gate. Saka I would like to know kuti kana iyanga isiriyo gate iri kwaari kuklema kuti ndokwaipinda nako garden iyi imwe weye kupinda mugarden yaipinda ndopandandoda kuti ndijekesere mambo wangu. Ndazwa zve ndosati ndabvunza iyi nzira aipinda nekupi pakati paakatora kuwaka pacho ipapo inzira paanga patoriri ranga risi gadheni rake raitova gadheni rababa wangu, baba munini last born yembaba nababa wedu. Gore rakasungwa baba munini wangu achisungwa anga driver wangomo, gore rakasungwa ndiro gore vakatanga kurima baba wake. Taidiriza tese inini na iwo nemunini wake tirizirani. Tatibamboka garden whether makatorerwa kana kuti hamuna kutorerwa, the issue at stake is not about ownership of the garden, because you are supposed to makacomplaina kare kuti tatorerwa chi garden redu 1964 kusvika izvozvi makore mangani. We are talking of almost 60 years. 60 years mira is 60 years. Saka pa 60 years mochitanga untaura nhasi after 60 years kuti garden rakarira sekuru wangu mirai mbambo mweni anditi unzandirera kubva pese apa pakabhiwa murume wenu garden 1964 ndi muri totaura kuti taitodiridza muse mugarden imomo nemunin'ina wacho anditi maitodiridza naye sei mamusika mudzingi mirai maidiridza naye sei manga musikaite sei musingamudzingi kana maiziva kuti ndepenyu chiizwai sabhuku yo issue yandaona iri pamuri, issue yandaona iri pamuri ndeyekuti hamusi kutonga nyaya iripo. Muruzandara hamusi kutonga nyaya irichi iripo, asi mune pfungwa dzekuda kugadzirisa zvinhu zvamuri kuti vana baba wenyu kakanganisa kana kuti havana kuita, of which is the wrong time. Because nyaya iripo ndeyekuti kana makatadza kutora garden iroro nguva yamaifanira kutora garden muchiclaima garden iroro munotaura kuti baba munini hanozobuda mujeri. Yes, akafalasiya nditi. Saka pese kuzofalasiya kubva 1964 muridzi wegarden haana kuklema. Imi ndii makangwara manje muzozoti baba anga akapusa. Mirai, muridzi wegarden haafalasiye haana kubvira raise this issue yegarden rake kuti ndakatorerwa garden. Imimi mwana wababa mukuru ndimi maakuraiza issue yekuti garden ranga riri baba munini, asi baba munini wacho akafa asina nyaya yakapinda mudare yekuti claima nyaya yake. Mirai, that one kabamudava ndakutorei forget and smile. Chibva manyarira nenyaya yeownership iyo. Ngatitarise nyaya iri paground. Nyaya iri paground ndeyekuti ground munhu kuti apinde mugumu access, and on top of that pane nyaya yendazwa yekuti makatengesa here bambo munhu akauya apa akauya rini 2013 right. Ananga muri kuona bambo umwe munhu aripo from 1964 umwe munhu wauya 2013 munhu uyo wauya 2013 movha mamupa simba rekutonga nharaunda yasvika iri panga pasi pake. Izwai bambo, panga pasi pake, asi ndiye anga achirimapo, ndiye anga ari kurashandisa ipapo. Izwai munhu wamuruti muridzi weipapo. Izwai bambo, munhu amamuruti muridzi weipapo anditi akafa. Dambudziko rangu riri nderevanhu vanoclaima zvinhu zvavanhu vakafa. Ivo vanhu vakafa wacho vasina kumbozviclaima. I've got a problem with that. Don't take advantage yemunhu afa. Muridzi wechinhu akasiya chakadaro, iwe wechirarama siya zvakadaro. Hauna zvako here. Mira, hauna garden rako here sabu. Saka where is your problem? Inini problem. Wakapa munhu panzvimbo apa. Ndi baba pari panzvimbo pemunina mwana wa baba munini iye. Bambo. Ye munhu garden rake uri kurima nanhasi. Izwai bambo. Kana pakauya ishe
inzira yarukana asi wai nzira taifamba tese zvunde izwai bambo izwai bambo kana vanhu muchigara kudai mukapfuura neapa aka mukatokira parodha mukadayo pane nzira inofamba nevanhu nemombe kuenda kwada kuenda mukakwira makadai irodhi yese ukasvika pamusoro apo pane nzira futi inopota yakadai ukapfuura neapa pese apa kudai iwe yekuti vanhu vese vari uko wanoenda iyoyo tinoti ino man's land munonzwa why tichiti ino man's land ma-access points emunhu wese nechi haavharwe munonzwa saka iyi yamunotaura kana yanga iri nzira yanga yagara iripo nzira iyo siyai nzira iyoyo iripo haivharwe nenyaya yekuti mapa umwe munhu uko chiri kupa munhu simba chekuti abva avhare nzira yakasvikawo iripo chii munhu akamupa nzvimbo iyi ndibaba ati nemukororo wacho iye munin'ine uyu baba pakapa izwai baba munin'ini mukorore wababa munin'ini pakapa munhu pekugara aifanira kunge akamutaura kuti shamwari tiri kusiya emita between fenzi yako nefenzi yagara iripo apa pakati apa panofanira kusara paine 1 mita apa yeaccess yekuti munhu ari kubva wako anoenda uku ari kubva uku anoenda uku usabva waenda koti ndii apa because vanhu vachada pekufamba nechii imi michiendai bambo sabhuku endai sabhuku endai movhure nzira iyoyo 1 mita kubva pafenzi apa itendawo imimi ndii muri kunoita izvo musi wetuesday ndinazwa ripoti yekuti nzira iyoyo yavhurwa tuesday whether uyu ada kupinda mugadheni make kana kuti haasida kupinda mugadheni murikuzanikutaura whether uyu arikuda weye kupinda mugadheni make kana kuti haisida kupinda mugadheni make ndaakuda nzira iri 1 meter to 2 meters between uko makapa negadheni rake whether uyada kupinda nepo kana kuti haasida kupinda nepo I am now doing it for the general people vanhu vese vanogara chii kuti nzvimbo inotofamba nevanhu venharaunda ipapo ino man's land handizvo garai yenyu pasi muchine zvokutaura yes chakamira ndairima mozvana ndakatenga inonzi kipo engine yenasiketi ambirai ndikuda kumbotsana izwai bambo bambo nyaya yatodii aiwa ndautsana kuti nzira yacho because ndaipinda hazvina basa nzira yavhurwa tapedza nzira yaita sei nzira yavhurwa ndozvatataura 1 to 2 chi panokwana ngoro panokwana mombe nekufamba kwevanhu chese chinonzi chinoda kufamba ndiyo tikuda pakati ndiyo zvandikutaura pano iyo haisiri basa renyu bai imi mamusiri basa renyu haisiri basa renyu bai basa rani ndati sabhuku endovhure chii iyi hatinopa zita rekuti no man's chii haisi yemunhu ndo panopfuura nezvikochikari nemombe 10 kana side by side kana chii nemotika dzichipfuura dzichienda kwadziri kuenda ipapo hapavharwe chiendai kumba yakutsime haivharwi next case mushandi wangu uko bambu wangu inini izwai mushandi wangu uko kuseri uko ndimedzani nemi sabhuku saka imi munoripota direct kupi chibva yamaisa nhamba dzangu apa nhamba dzangu idzodzo idzo musi wetuesday da kuti dzirire before 12 kuti ndavhura thank you next case Isaiah Manjiche.